Mitemo netsika dzedu dzechivanhu tichichingamidza changamire Nyamaropa kusvika kwavaita. Saka ndichakumbira vana baba tiuchire kaviri mumashure mangu tiuchirei. Takaroorana nemurume wangu itiri mukomana nemusikana ndobva taenda kunogara kunzvimbo inoitwa kusango ramba mushure mekunge tatsvagawo nzvimbo ikoko ndobva tisati tagara takatanga kutsvaga nzvimbo tiri vaviri zvadaro tawana nzvimbo yedu yekurima ikoko vakabva vazorora umwe mukadzi wechipiri Patazoenda zvedu kunoshanda kumunda kuita vaviri. Tati gare gare vazotora umwe wechitatu munin'ina wenumber 2 amai vamwe chete baba vamwe chete. Muri va amai vamwe chete baba vamwe chete? Aiwa ini ndiri ndega akazorora ava 2. Okay vakafanana. Vakafanana mukoma. Tati gare kudaro. Ne Sataurisi. Musatauriso. August. Tatigarei kudaro tiri vatatu kudaro takazowana stand kumadziwa maini ndobva tavaka tavaka takavaka unofunga zvimabhoisika izvi zviviri zvinodakidzwa kuti idzo four rooms saka inini ndine vana vanokwana kuita seven nemurume wangu dambudziko randipoti ndigosvika pano nemurume wangu chikafu kumhuri yake handichakwanisa kuchiwana uyezve magariro atiri kuita haasi kufanira ndinoita chikafu chekupemha kuti ndinzi ndawana chikafu ndakada kuti ndipirwe chikafu chaanokwanisa iye kutenga vakadzi mina ndo vanondishera mhimo yavanokwanisa kunzwa ivo kuti vari kuda chobva chauya mumba mangu upfu wakange wandiperera Ndinotanga kufamba nevillage kana kumba kuenda kumba kwehanzvadzi vangu panext ndopandinoenda ndokanoita mazuva maviri tatu kana svondo ndisati ndakwanisa kuwana chikafu mumwe wangu ndakamubvunza anogona kungokunyararira tonetsana kusvikirana kwana sabhuku pamwe ndokwachinozokwanisa kubudira chikafu chii ndinoti muchidimbu ndonhau yangu ndauya kuti murume wangu anditsanangurirewo kuti tiri papi nemurume wangu Tichiri pamwe chete here nekuti magariro andiri kuita changamire ndiri paminzwa yemubaya mhondoro nemurume wangu saka ndoya kuti akwanise kundipupurirawo mukati medare kuti tichiri pamwe chete here tichiburikidza nemagariro andiri kuita muchidimbu ndingangoti zvishoma ndozvandatsanangurira mubvunze kuti tichiri pamwe chete here maitira mukundiita baba mwana ndinobvunzawo kwamuri kuti tichiri pamwe chete here tichiburikidza nemagariro sirano atiri kuita Hanzi nadaddy tichiri pamwe chete. Ibva wabvunza mubvunzo sei muchindidai muchindidai tichiri pamwe chete. Asi zvamakuchiita hazvidudzire kuti tichiri pamwe chete. Nekuda kwekuti point yekutanga vana hamuchengeti. Hamundipewo chikafu chakafanira semukadzi wamukatanga kugarwa naye kuti ndikwanise ndinge ndichisherwa chikafu nevadiki. Chikafu hamuchakwanisa kudya chikafu chandinobika mukati mekicheni yangu. Mumba hamuchakwanisa kuiwa mumba semudzimai ari pamba penyu. Handichaziva kuti chikafu ndiri kubikirawo ani wandakagarirawo mukati memusha wenyu. Bonde anokupa here? Haari. Wakapedza kurwana rini? Ndingangoti mazuva atakabva kuno eh, takamboriita zvedu zvemazuva mashoma shoma ndobva razombobudawo. Ibva wawedzera kuti pamusoro ndoda bonde rangu. Pamusoro ipapo mwana ari kudawo bonde rangu. Mutupo wake uchiedza nomutupo wake. Pamusoro yemurewa ndiri kudawo bonde rangu. Ane murewa mubvunzo wamadzimai uyo. Soko hanzi paseri bonde rangu. Manzwawo zvataurwa nemabenyu mukuti kudii nazvo? Haa changamire pamusoro. Changamire pane zvese zvataurwa nevanhu vese muri muno. Kunyepa. Aiwa, handikutenda zvamutaura inini. Zvekutaura naamai ava kunyepa. Takauya pano changamire kana singete mistake muna August. Iri nhau yechipfambi chemudzimai wangu. Mudzimai wangu ane 4 years achiita chihure. Hapana asingazvizivi muvillage. Svika takazouya pano makataura zvamakataura. Takazoguma tikaremuka. Nhau yake yese hombe inenge ndonogadzirira nyaya. Izvo munhu ari kuadanzi inini mhuri handichengete. Shuwa ini ndingaite baba benzi rakaita seroti ini ndine vana 6 nemudzimai ndonzi handichengete vana. Chikafu chokuchengeta vana 6 anochiwana kupi? Iye paara paashande haana kana nzira yanorarama nayo. Anochiwana kupi pavana 6? Tikaita chipimo chokuti pamba pane mhuri yevana 6 tikadaita chichechedzo mabikirwo others pasvondo bhakiti pasvondo bhakiti pasvondo bhakiti. Ndiani munhu angapota achimupa chikafu chokuti anoraramisa mhuri sokutaura kwaari kuitwa? Mira taure. Mira ndikuudze. Serikogu hakuna mutemo. Ndizvozvo. Imi makufumuka vanhu vokwaMarange. Ndizvozvo. Makufumuka. Makuda kuita kunge vanhu kwaEmanuel. Ndikuona mukoma wangu yaye. Ana marefugee kwaMarange. Ukuona agara pasera apo ane mwana ungaita ana marefugee koya uya anzi akatenga mambo wamuziwo zvaangaita. Wanazoti nditenge vanhu vachiita se vachiona wamuona aenda panze apa ndokwaMarange. Mwana waamai kudenga kuriko panyika paripo zvoda chokwadi. Munzwa? Wakaenda kwese kwakusiri. Mukadzi wako mazwi ato anga akanaka. Anga asingade kuti ufumuke. Anga asingade izvozvo. Anga achifanira kuti umaintaine unhu hwako. Chete. Anga asingade kuti tisaure zvakawanda. Anga aida kuti atichada kukubudisa panze kuti chienda ukumbire kumukadzi wako mufambire pamwe chete. Unzwa zviri kutaura. Chikonzero. Tine inonzi way forward yekuenda mberi. Zvanodawo kudzidzisa. Vakadzi ava vakasikwa zvakafanana. Zvinosiyana pakuti mabikire avanoita nonguva nematambire avanokuita mubedroom ndopanosiyana. Kunzwa zvatiri kutaura. Izvo zvinoita kuti utadze kunodya kamunda kako pakati nokuda kwekuti unenge wakufunga zvinhu. Izvozvo zvinoita kuti ukangozvifunga kuti akandiitira zvakati haumupe bonde. Manzwa? Saka usataure zvimwe bonde. Tanga watadza kuti munhu wakutaura ukutaura nemunhu anotonga vanhu. Anotanga nyaya yako iwewe. Kana kuudza ndichiti iwewe haufanira kutaura zvese izvozvo. Waifanira kuita quiet takuudza magadziriro anoita musha. Wakanganisa musha. Wanzwa? Eh, kana muchiverenga bhaibheri shoko ramwari ukariverenga so usaverenge article verenga mukati ukaverenga kuna vakorinde 7 ndora unoverenga kai waniso munofanira kuti kana maapa nguva dzokuvata munyengetere moita bonde mapedzazve mogonyengetera kuti satani asarapinde pakati penyu bonde rinorongwa kubva kuseni muchiporana muchiita chisveru chisveru kobo mamuteera muchenjauzi muchitara kobo oza kuti manheru iwo musiwo kwakaita se hakuna chakanaka kunonunuka kudoka vana dai vachinzwa kumudza kura moto kumudza kuita se kurandije muchero pakati saka zvese zvazvisi kuita but ndikudza kuti haufanira kudaro unofanira kuti utaure uchiti ukataura taura so taura pamwe uchisiira mwari Alright. Ngandibvunze. Iwe simuka. Aiwa kwete iwewe ari padhuze newe. Iwe simuka. Chete wanga uri panze. Enda kusaidi kuda kuti nditaure naye achindiona. Gara hako pasi unoti wanga uri panze. Mari waiwana? Eh, wawana mari? Aiwa 20 wedzere svika pa wozi takuigwa tipe vanhu vacha atosungwa bozi kutononoka kupinza nyaya kuda kuti munhu asungwe atombo uri kuinzwa nyaya iya iri right hausi kuzviona ukaona mukadzi akuoneka tupipiyo pamusana isu tinoda vanhu vese iye tinomuda iye itomuda bcause kana vasipo ava handina wokutonga kana ndisina vanhu iva munyika handina vanhu wanzwa poindi yavo vandoda kutora tichinzvima chete pano nyaya diki yatsanangurwa yekuti kwai chikafu kana chakuuya ana amai ndivakundishera wachinzwawo une vakadzi vanganiwe aiwa uya kumashure une vangani une 3 ari kushiya chikafu ndiani Saka apa raitira akamborwara here nobrain? Unomuziva here mukadzi anomborwara nobrain? Eh? Wo akatokwana mushe mushe chenga wosimananga pana tisina mudzi. Pane zvimwe zvinhu zvanditaura zvisingari kuti kana uchitaura so eh, utaure zvisina zvinhu panga pataurika iwe uchipindura zvakanaka po uchimadzimai ndokudai wanga wapedza nyaya. Wazvinzwa? Tanga takuda kukudza zvinoitiwa, tichida kubatsira iwe. Orit, ane vana vangani? 6. Unofunga kuda kubvunzwa une vana 6 anenge ndovako vana vacho 6? Zvongoti ndevako. Ndovako. Ndevako. Pavana 6 ndevako ane pavana 6 ivavo uri kungoti nezvava une makore mangani? 33. Paari papa achaenda kupi? Ah, izvozvo naichangamire handifunga kuti ndindaifanira kunge ndichipindura izvozvo. Iye ndiye aifanira kunge achipindura izvozvo. Ini kuda kubatsira iwe ndichiti no, kwawaenda kwese ndikuriwo kwawanga wapindura nyaya, kwawanga wapedza, wanga wadzidzwa zvindoda wanyatsonzera language yako. Ndikuzvinzwa. Ndopanga watopedza nyaya. Pakati pako hapana zivo, panoda kudzidziswa chete muri vaviri kuti noita iso, ita iso, ita iso chete. Sine changamire, sorry ndikabvunziwa zvamondiregerera. Bvunza. Mona zvazvikuita ndezvokuti tikange tava kuno so kunoita sekuti kunofumura, asi iri nhau yekuti kumba tikange tichiita sekuti tiri mabhuru maviri hazvibudi changamire. Ndosaka tiripo isusu. Ndiripo zvano hazvibudi. Uyu mudzimai wangu ndiye mudzimai mukuru, asi nekuda kwezvakaitika zvamunoziva changamire pakaoma, asi ndisi kupa kutorera izvozvo. Iko zvino taya munhu kana chokwadi changamire mungatadza kuzvibvuma kana vanhu vangatadza kuzvibvuma changamire zvese zvinotaura changamire kunyepa kuna zvakadaro, asi kuzoti vanhu vanotadza kuzvibvuma. Unogara nani padhuze pako? Vavakidzani varipo. Ya. Vari padhuze ndisani wangu. Simuka tsano wako, musana wako makuita. Ndino mudzimai uya kuno. Ndombobvunza chimwe chinhu. Jesu akakuregerera kangani? Kakawandisa nekuti munhu unotadza kakawanda. Eh? Kakawandisa nekuti munhu unotadza kakawanda. Iwe ukamira ipapo asati auye kudusa. Unombosiya dambudziko mumagara kuita hanzvadzi yake yakanaka here? Asi kuwana zvinhu zvakakwana murume wako. Vanhu vangu Eh? vantomhanya kundomwanga zvakakuta vaperwa nehuku, because vakaperwa nehuku dzimwe nguva ngonotsvaka 2 days, 3 days vasina kupiwa huku kuti vagarise. Vanotouya kumba kwangu vanozina zvinangu tonetsana kuti "Ah, ini magariro rudzi kuti munopota muchaumba ini ndito nemhuri yangu." Saka nguva zhinji kuti vakaperwa nechikafu vanotanga vamhanya kwangu vatomhanya kumarani inozvotonishungurudza. Alright. Ndakubvunza zviri nyore. Iwe unombonditadzira. Iwewe. Handiziva ndakaita. Aiwa, ah, ah. Asida kubvunza zvakawanda, ndoda kuti ndikubvunza kuti haunombonditadzira here? Zvonetsa ndikapindura changamire. Aiwa. Handida kubvunza zvakawanda, pane zvaunoda kudzidzisa. Ndati haunombonditadzirawo here iwewe? Handina. Asida kutaura zvakawanda. Ndati haunombonditadzira here? Aiwa. We, zvisinei ndakambokurasa. Hapana. Iwe haana mbonditadzirawo. Ndakambomurasa. Ndakamuti dzoka uri mwana wangu, mwana muparadzi zvaakaenda akatikagamuchira. Ndine imwe nguva yandakambokiginowa. Akakuvenga here zvaataura? Aiwa. Saka ndinoda kudzidzisa, ndosaka ndinoda kudzidzisa kuti no, mese ini munondikanganisira, asi ndinongodzoka chete paposition yekuti no, muri vana vangu. Anodaka newe tezvara wako? Ini handina daka naye. Ndati anodaka newe? Handizive, asi ini handadaka naye. Alright. Ngatiteso. Ndinogara pasi. Vakomana muri shungu. Nani futi? Takuti tiite so. Muneka simuka, newe simuka. Endai panze. Endai mutaura nyaya iyi. Man. Teerera unzwe. Eh, uyu kana ano zvake zvaanotadza pese pamataura pese apa ndatozvibata kudhara ndinazvo kudai zvako zvaunotadza ndotova nazvo kudai kuye kana ukanzwa ndikandokutaura imwe secret nhasi kana muri muno mudare muno mukanzwa ndati endai panze kazhinji ndakutorasa nyaya maunza kubva nhasi muda kuti mugare matoziva mukanzwa ndati endai panze kuenda chete panze muchidzoka kujudgment ndenda toti muende kotsaviwa tumwe tunhu turi mamuri tumakwekwe ndenda kutopa judgment kwanza ndangoti endai panze chete wanzwa.